chairman weva-apostle for ED ndiyeyo anotaura kuti vamunangagwa mumatripusi muno anomataura ndezvokwenyu izvo vamunangagwa hoye vamunangagwa hoye pasi nemhandu nyara dzosimuka uite slogan uyo ndewe verovetu Viva Zanupia! Viva! Vamunangagwa hoye! Vamunangagwa hoye! Apostoli hoye! Apostoli hoye! Beri nakubatana! Beri nakudanana! Pasi na Satan! Pasi na vanozvotwa! Pasi na varwaivi! Uchi baba! Uchi kuzona! Una mai waye!